Saka aita vana vane mukadzi uyu nguva yese vana vaigara nambuya vavo amai vemukadzi. Mukadzi ane vana vake 4 vanogara navo nemuzukuru pamusoro. Akaramba kugara nevana 2 vemurume. Inyajese chiti vanajesewa. Ajera. Andidi. Saka kana tisingade kuvananga kuti vakadyiswa tinoti kapena anajesewa. Zvimwe zvaakaita mukomana akatora poto yambuya vake vaida vano pahuri akarara nehure. Vana ndinovada vese vana vangu. Asi kana mwana achimira pachitanangira kuudza mai kuti muri hure rababa vangu, zvondigara pamoyo. Odzoka otaura kuti imimi mai budai mubedroom. Ndoda kutorara mubedroom imomo inini nemunin'ina wangu nababa vangu. Asina kukanikwa nezvepadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Tauya pamberi pedare ramambongezi. Takamhangarira Emmanuel Tembo nemudzimai wake. Chataura chokwadi chedu chose. Tikataura makuhwa tinobatwa nemhosva. Mwari vatinzwe. Mudzimu igotinzwa. Chindai bhuku ipa Emmanuel. Ini ndinonzi Emmanuel Tembo. Tauya mudare ramambongezi. Zvidaira zvandikumangarwa nemhuri yokwedu. Chataura chokwadi changu chose. Chataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Takaigwara. Norerwa Tembo. Pirai nyaya yenyu kuna mambo nedare. Ini ndauya ndakamirira mhuri kwaTembo. Nyaya yemamhuri kwaTembo yakamira yakadai. Emmanuel Tembo ane vana vake vaakaita nemumwe mukadzi. Saka aita vana vane mumwe mukadzi. Mukadzi uyu nguva yese vana vaigara nambuya vavo amai vemukadzi. Saka amai vemukadzi vakafa vane mwedzi nehafu. Saka mukadzi ndokuti ndikumbirawo ndikumboenda kunoshanda ndiwane mari yenyaradzo yaamai. Ndikumbirawo vana mumbochengeta. Since mama ndowanga vachichengeta vana vese. Ndovatatai zvina kuipa. Baba vasina varipo vapenyu vari kugara kumba nemukadzi wavo. Imba yavari kugara imba yababa. Ndovatatai zvina kuipa vanenge vanonogara pamwe chete nababa vavo. Amai vaenda kusumuka ndokuenda. Baba ndokusara ndakuvapira kuti vana chitorai vana. Baba nemudzimai wavo hanzvadzi yepo. Mudzimai wavo akabva ati inini handidi vana vese. Ndoda hwani chete. Tikati unoda hwani sei unopatsanura vana sei vana vaigara nambuya wavo zvakanaka vari vese. Zvikanzi mumwe wachona uya akandituka handidi kugara naye. Handikwanise kugara naye. Akatoti handidi muroora. Ndokatangoti isusu manje hatina kuti kokuti tingakuti tivapatsanure vanhu. Baba wavo vapenyu. Imba yerugare imba yasekuru vavo. Saka tiri kunetsa chanyanya kuti winza mudare. Nyaya yekuti vana vemukadzi. Mukadzi ane vana vake 4 vanogara navo nemuzukuru pamusoro. Akaramba kugara nevana 2 vemurume. Ndotsazoti winza kuno kudare. Kuti mutibatsirewo. Saka semhuri tanga tati sezvo iri imba yababa. Mukomana ngaabva ake nevana vake nemhuri yake unozvigangira. Isoona kuti vana vehanzvadzi yedu vachengeta sei. Hanzvadzi yachona isina kufa. Isina kufa, haina mwana nemukadzi iyeye. Ndo ikugara nemukadzi uyu nevana vake mukadzi vakauya. Vana vake vemukadzi uyu ndovanodzinga vana vedu vekwaTembo. Vanopamba pamhuri yaTembo. Iye aripo. Apedza kudzingwa kudaro, mwana akaita 3 maincidents achivamba kwangu past 10 dzeusiku. Inogara kuDRC, iwo anogara kuChegutu kumasi. Akaita 3 maincidents achiuya past 10. Apedza kudaro, hanzi baba vanotera mwana kana adzingwa. Indainzwa zvaitwa nemuzukuru wangu. Dare rinokubatsirai. Kutenda. Sei. Inyajese chiti vanajesewa. Ajera. Andidi. Saka kana tisingade kuvananga kuti vakadyiswa tinoti kapena anajesewa. Kuti zvichida anodaro akadyiswa. Andidi. So chekutanga hanzvadzi yenyu iripo.
semwana wababa venyu, semwana wamai venyu, marwadziwa nevana vake iye vaakabereka. Hazvireve kuti iye arwadziwe navo. Handiti ndopatoda kuenda. Mukadzi wake aripi? Imama imi makabereka venyu vana munavo. Kubereka kwamakaita hakuna imwe nzira kunze kwokusangana nemurume moita mimba mobereka munhu. Hakuna imwe nzira inowanikwa nayo mwana. Saka kana maona munhu pakichifamba munhu motoziva kuti amuudzirwe, munotoziva kuti akawanikwa sei mwana uyu. Handiti ko chiri kukupai kuti imimi munonoti murume wenyu wamavinga kuti ndazvipira, ndoda kuti ndiuye ndigare newe semurume wangu, ndoda kuti ndiuye ndigozorera vana. Mauya maapa mwechete, makuti ndinoda umwechete mwana. Ko uyo mwana wamuri kuti munoda hwaniwe, ko umwe wachona anochengetwa nani? Imi muri mabva kwamabva kuti ndazvipira kuti ndichaita zvese zvokuti tichengete vana vedu tiri pamwechete. Mune makore mangani marohwa nemurume? Ina ntaure navanhu varikutaura vachitoita kutondidadiririra. Handisi kutofara, mukaona ndakutoita nyaya handisi kutofara, handifadzwe nenyaya yekuti pane umwe munhu anoda kusarudza vana iwe wauya mumusha mevanhu. Apo wakagara muchinhu chisina kuvakwa nemurume wako, imba makagara asiri akaivaka. Handiti ndeye nhaka yezisekuru. Handiti ndoriri kunoti manje vana kana varambwa kwavarambwa, vanasikana ivava vana vavo kana varambwa kwavarambwa, vanasikana vanodzoka mumusha mababa vavo vachinogara paimba yavo yababa vavo. Vane vana vavo vavanouya navo, vanouya vogara navo pamusha pababa vavo. Zvamuri kuramba vana vemurume wenyu wamakavinga, watabva kuti vana tete ava vakarambwa kwavarambwa kuti vadzoke pamusha ipapo, vanopadzoka here? Panodzokeka here? Imama ndimwe andiri kutaura nemi pamusoro imama. Pamba apa inanda mwana wandikadzinga. Vana ndinovada vese, vana vangu. Asi kana mwana achimira pachitanangira kuudza mai kuti muri hure rababa vangu, zvondigara pamoyo. Odzoka otaura kuti imimi mai budai mubedroom, ndoda kutorara mubedroom imomo inini nemunin'ina wangu nababa vangu. Zvinorevei? Ndopandati kuna baba mudiki vacho ava, baba mudiki torai mwana mugare naye pasi. Ina handikwanise zvokurova vana, vana ndinovada vese ndevangu. Torai mwana mugare naye pasi mumutsiure zvinoti. Kana mapedza kumutsiura anzwisisa ngaauye. Mwana ndinomuda, handa kuramba mwana. Mai munonzani? Munonzani? Memory Chidovi. Ani? Memory Chidovi. Andina mwana wandikaramba mama. Mudiki wacho ndakabva ndatomutora ipapo ndikatotanga kutogara naye. Uyu mukuru ndikamuisa mumaoko ababa mudiki awo. Avatete handina kuvapinza, ndakapa baba mudiki. Baba mudiki, sezvo murimi baba, imbogarai pasi nemwana. Handizivi kuti kana ndakakanganisa ipapo pakupa baba mudiki, pamwe ndobatirwa mhosva yangu, mwana handa kumuramba. Izvozvi mwana inini ndakatembe ndatoenda kupolisi, but mwana polisi yakasvikongosvika ikanditi amaitorai vana, ndikaenda ndikanotora vana vangu ndinavo. Makaenda kupolisi mukadzitorai vana, muchiita kutumwa kutora vana, vamboenda kupi? Ai, ukaita kuti ndaiita kutumwa kutora vana mama. Takaenda tichida unobatsirwa, handi mukuona mukudhonzerana, takaenda tichita kunobatsirwa kuvanhu vaiva vanoita zvecounseling papolisi. Tataura nepolisi, polisi ndobva yatiudzawo zvaikatiudza, ikati aiwa imi muchienda munotora mwana. Kwaari ikoko akanga ari pababa mudika, ndobva taenda ndobva tanotora mwana wedu. Inguva yakaenda yamuri kubva 10 o'clock, pane makore mangani? Aiwa zvekuti 10 o'clock baba mudika ava ndowangazotsanangura kuti akabva sei kumba kwavo achienda kumba kwevavo, nekuti inini nevava hatisi kudyidzana, ndavatete. Inini ndakapa baba mudika avo muridzi womwana. Makapa kune vavo? Avo vakazongowana mwana ako avo? Ava vakazoona mwana uyo vasingazivi kuti ari kubva kune kupi? Titaurirei bamudiki.
zvakaitika ichokwadi kuti vakanditi mbonogara nemwana musi wesande imimi moita sei moya nemwana ndobva ndati sande yakwana ndobva ndatora mwana uyu ndobva ndaudza mukoma wangu mukoma mwana uyu ndazouya naye mukoma akati ahoreti ngauye nemabhegi ake ndobva agara achingoti garei ndakazonzwa asisi vakundifonera foni kuma10 usiku zvanzi ko mwana akudRC sei ndikati aiwa inini vakati ava maiguru vakati Sunday ndo pamunouya nemwana ndobva ndamuendesawo Sunday yachiyungu asi ndakazoshamsika vasisi vakundifonera kuti kuma10 usiku mwana akudRC mukoma havana kutera kuti vatera kuti mwana ari kupi kana mangwana acho havana kutera ndakazongobvunza kuti amanheru acho kuti ko mwana afamba sei kufamba ega usiku pakadaro kunopondwa vanhu ava vanondipa mhindura mwana ndokumubvunza zvikanzi ndadzingwa nani nemwana wani wemukadzi mukomana anonzi Shoni akati bva panapa pasi pamba pavo papavo mani saka isusutada kuti tinegotiate nemukoma tabva tatorana nasisi neni nemukoma kumba kwani kwababa ikoko tikataura tikaona mukoma atiita se atinogeza tabva tati tauya nemwana for the second time kuti mwana agare kupi kunoku uye akabva ataura mukoma akati it's okay mwana uye ndobva adzingwa futi ndobva aenda kumba kwasisi kuDRC tikati ora mukoma isusu zvatava kuita isusu takuenda kwachief nokubvunza kwevanhu kuti toenda kwachief ndobva tamhang'ara chingopedza kumhang'ara asamonewa mukoma wangu mukoma ndopa akauya achitora mwana pagedhi ndobva ati handei ndo matorero akazoita mwana pari zvino ndewaakugara naye asi mwana anga ari mumaoko menyu anga ari mumaoko menyu so handiti munoona kuti panorwa nzou chinoparara uswa ari kupika jere mwana anoiswa mashoko mumuromo nevanhu vakuru kuti anditi zvakati azonditaura kuti hure ane eji yakadii mwana wacho 17 years munhu mukuru kana achitaura mashoko angangoataura but 17 years anenge achinzi mwana handiti anenge achinzi chii mwana paari kunzi mwana kwete mwana wokuti tingamudhedhekedze kuti ataure chinhu chakashata kumudzimai wababa handiti mudzimai wababa ndaamai handiti ndizvo saka mwana kana achirasika haadi kufuridzirwa anoda kutsungwa haarwe daka pachivanhu chedu daka reshanje dzamai mai vake vakabuda sei mumusha vakabuda sei mumusha amai vake kubuda kwavakaita ndaigara navo zvakanaka chakazoitika ndinokuti inini pandaishanda pacho inini ndoita zvokupenda saka ndakapendera dhokta ndapendera dhokta oimbati ano segift yandakupawochi sepresident chitora mukadzi wako azogara nani amai yangu pana pachengeta amai vangu ndomupa $400 emanzi mukadzi wangu mbaugara ipo achichengeta amai vangu achipuhwa mari iyoyo mbawedzerwa futi mari ndakusvika mu600 saka inini mashandiro andaita inini ndaiti ndakashandiwa kuonewo ka 50 ka 30 ka 50 ka 30 chichi ndituma contract ndichitanga kupenda saka mari yandaiwana ishoma iye mbati iwe mari ndakukwanisa kuzichengeta ndega una mari iwe ora ndopa akabva aenda akati ndakunogara ndakunoita upenyu wangu vakauya vakatuta zvinhu nanamai vacho vese zvese property yese vakaenda vakandisiya mwana makamuudza here nhoroondo yekuenda kwamai vake ndakatimuudza noti zvinobatsira mukamuudza nhoroondo yacho haatauri mashoko akaipa kumudzimai wenyu ichokwadi vana mamupuhwa musi wesvondo ndoda kurumidza nenyaya yenyu taneta nokugara ningi mwana mamupiwa musi wesvondo akunowanikwa ari kuDRC mamupuhwa zuva rimwe chete usiku ihwohwo akunowanikwa ari kuDRC zvakaitika mwana ukauya ndakamuudza kuti wapinda wauya manje ndakupa wangu mutemo handiti chakati ndi munhu anofamba usiku handiti zvobetting zvake zvaita zvebetting handiti zvefoja zvembanje zvokumwa doro iye bhati handiudze mutemo chi neumwe munhu handiudze mutemo nehamundiudze zvemutemo saka uyu mwana wacho anonzi Shoni uyu wacho mwana wemudzimai avo
but iwe ukanotenda baba wako ikanotenda tedza baba wako ini ndakurova ini bhozi ini ndiri mukoma wako futi iye but iye hondirovewo get away ngabuda mbaenda ndopakazoenda kujrc ndanga ndichikumbira kuti ndimbotita haifambi because unoshaya right rayo nyaya yacho akuti aitotsurwa chine mukoma uchinzi uriwo ruminina wangu yone right yokukutsura ukatutukira mai vangu futi tuhure apa kuti wakuramba uchikuta utsurwe maini ndakuroera izvozvo kuti utsurwe izvozvo but haundirovewe ko mwana uyu wamai ava ane makore mangani uri shona amunhu ane 23 years ngapi pamba peni ndo zvazvo ndataura kuti shoni iwo chitsvaga imba pakurodza kana muchida kumubatsira imi namai vacho handiti uchimubatsira ari pake mapedza right vamwe vachona vane makore mangani mumwe wacho vari 2 nemusikana futi ari kubva ane makore mangani ane 29 ngapi handitika ndoda kuti ndoda kutraya kunotsvaga kuti hama dzenyu kana dziri kuisa maziso pano dziri kutarirei handitika dziri kutarira kutadzirwa kwemwana wenyu here kana kuti dziri kutarira kuti who is the beneficiary now paimba yababa vedu handiti patika imi munenge makati ndoda kuti zuva nemasanzo aro ndimi muridzi wemukadzi taurirai hama dzenyu zvadzinogutsikana nazvo kuti kana vachitaura nemi vanoziva kuti aiwa mukoma ari kuti zvakare handiti makanangana nekuprotekta mudzimai wenyu asatadzirwe nemwana wenyu asatadzirwe nehama dzenyu handiti hamusi kutaura navo muchivataurira zvizere kuti veduwe udzai mwana wangu uyu kuti azive kuti mai vake vachibva mumusha havana kubviswa namai avo vakabvawo nezvavo zvakati mwana anogona kutadza kurumidza kundinzwisisa saka nyaya iyoyo akanga aiziva zvichida anogona kubatsirika handiti mai avo vari kupi nhasi vakaenda kusouth africa vana vaichengetwa nambuya zokuti amai vakapedza more than 5-7 years vasati vauya vachiona vana kuti chikafu amai vanhu vaitotenga chikafu vachiendesera vana vachiri kwambuya ivavo yava ndo vaitenga ndobva mati ngava vachiuya pamba vauya pamba zvazviganana noti zvazvikuitika vakuru ini ndamira pakati pemukadzi nehama ndiri pakati muri pakati hazviti hama hadziraswe chigadzirisai nyaya yachona mungatoudzwa kudare kwamamboshuwa nenhau yenyu imi nezera renyu iri ndo vakuru kwamuri meseka ndiri tori mukuru kwavari veseka ndimi muri kuudzwa kudare navo sababa futi rai baba toda kutora unhu hwemwana uyu ari kuda kunitaurwa ane 17 years ndova muri kuangels of hope kava imi mataura meshena mbanje haasi kuita madrugs ndakatobva last week dzingwa chikoro futi aungonekadoro netudoro tetuenda kanokumberegereza saka iproblem mumusha mwana uyu anoda kuti mese mubatani mumugadzirise seproblem ndiye honzeri but havasi kunotsvaga kuti chaita kuti musoro wachona urwadze chii mupanhau ari kuita zvemadrugs saka kana achinzi ari kuita zvemadrugs tsvagai kuti madrugs ari kuitwa zvechokwadi here kuti vangagone kufunga kuti imi makuda kuisa defensika yekuti because ava vanatete ava nevava isusu kuvapa mukana wekuti ngavauye kuzotaura nyaya yavo muno takaona kurwadziwa kwavo and havangarwadziwe kudarika inini baba wemwana wacho anoita zvemadrugs ngatitaure nyaya yemadrugs mangwana munhu iyeye tikamureverera anotadzirai imi kana kukutemai kana kukurovai mangwana ndopongozoona kuti bhudhi vaitaura chokwadi zvaanzi anoita zvemadrugs ngatimutsvagei panhau yemadrugs because a normal person haataurire mai ava kuti hurera baba vangu hazvibude ava baba ava
mai mudzimai wavo achiudzwa unzi hurere baba vangu, ingozi iri kuparwa nemwana achiparira imimi Yes. veukama. Yes, ukwadi. Mangwana maronda ogawo. Iye bhudhi wenyu makambogara naye pasi here mudare rakadai? Atina. Pamusoreveda ini isusu kuti tizouya kuzomangara kuno takaenda kumba kwake nehanzvadzi yangu iyi muri musi wesondo Izwaika panoda kugadzirisa nawo nyaya mama imi takaenda kumba kwake ani ndopa musina respect. Imimi munemba yenyu handiti munemba yenyu mama imimi yenyu imba nemurume wenyu nevana venyu muri kuenjoya muri kumba kwenyu, but you are chipping in now, encroaching muimba yehanzvadzi yenyu kuda kunobhorongodza kuti vanhu vasagare zvakanaka. Isusu hatikuvhikei apa pamunazomangara nyaya dzenyu panapa kuti munhu afunga kuti ndikaenda kunomangara kwamambo ndiri right. No, tinopinda mukuona kuti munhu ari right ndiani mushure mekunge takunzwai muchitaura. Ndiani wamuri kuti iwe ndoda mbudzi kwamuri mama imi yedisrespect, hamuna respect. Kuna bhudhi wamuri kutaura ndo baba venyu vamasara nawo ndio wamuri kuti takaenda kumba kwake iyeyo. Ichocho chacho chinokutumai kuti mutaure matauriro akadaro pamaso pangu, ichocho chiri kukurovesai mbudzi nhasi pano. Ndoda mbudzi. Munzani amaizarini? Munzani? Munonzani? Sari. Ani? Pomenya mapurisa. Pomenya. Mbunzo wangu uri simple. Ndati makambogara pasi here dare nehanzvadzi yenyu muri mega pasina mutorwa. Wangu takambogara. Haana kukuudza here kuti mwana uita zvemadrugs? Haana kutaura. Anoputa mbanje yemunhu iye. Hatimuzive zvedu, but tikaudzwa kuti anoputa mbanje anoita zvemadrugs, anoita zvemutoriro, hatimurambire. Ukaona mwana achinomira achiudza mai vari kubika sadza achidya pamba kuti hure rababa vangu, isusu kuchivanhu tinotsamwa. Mai ndoda kukuudzai, nyange anga arohwa mbama namai ava haagone kupindura mapinduriro akadaro iwayo achitaura kuna amai ava, ingozi. Saka isusu munhu tikamuwana aine mhosva yekutaura mashoko akadaro, tinotori netemu inoshandiswa kuchivanhu, anonzi makuna kuna chisionekwe, kuti zvinhu zvakadaro zvinotaurwa nemwana 17 years, munhu akura ane njere. Ndaibvunza kuti kamunhu kamuri kutitaura ini kutoshamisika kuti shuwa mwana kusvika kudhiasi inhubu. Mwana wati kutaura nezvake apa ndururani chaicho. So matara hatitendere kuisa maanda age pamberi pedare. Izvozvi ndingata kumudedza kuti iwe titaurire, ungatuke mai kuti hurera baba vangu waitaura kuti chi, munonzvataura kuti ndo vakanga vatanga kuzodai. Anotaura chidaro, imota haakadai. Mangwana ingozi. Munhu akangopinda mumusha menyu mukaona atanangira mapiwa akabika sadza kudai, atove mudzimai wemo. Imimi kana muchiti mukadzi uyu vana vake ndo vamusingade mumusha, nokuti imi hamugone kumuramba kawo mukadzi wevavo, handiti munhu anorambwa nemurume wake. Saka tikangonoisa kuti pane mhosva dzakazodai dzikazoita sei tikadidi tiri kunopindira pakuda kurambanisa vaviri vanodanana. Ivo vane dambudziko here pakugarisana kwavo? Mune dambudziko here amai nemurume wenyu? Ndoda kukubatsirai chinhu zvinozoitisa kuti mugare zvakanaka. Bvisai vana vakura, handiti muvatsvagire zvekuningira. Iwe enda apo, tinobatsirana newe uchidai, indove paunenge waremerwa ndichikubatsira, handiti oenda pake avo vaone kuti mwana akabva ipapo, handiti achiuya achikuonai samai vake pamusha achienda kunoenda kumusha kwani kumba kwakewo, handiti uyo mukomana uyo akuta akure, kwete kuti muri kumubvisira kuti ndingazoramba kana kuti hama dzemurume dziri kundiramba. Akure mukaramba muinaye, munozvinzwa kunonzi kudhedhekedza mwana nekumuremadza. Inhau yekuramba muchimupa sauti asingazive kuti yabva kupi, handiti mupei upenyu hwakaoma hwokuziva kuti nhasi munogona kufuma makafa
handiti ashupike nekuti mai vafa, anongoshupika kuti mai vangu vafa, asi anoziva upenyu kurarama. Handiti hatisi kuti endai munodzinga mwana kuti muri kucheka nawo kama, muti garai naye pasi, mwanangu upenyu muridzi wawo ndinopa nhasi. Pano pawakagara pano hapana chako. Tine imwe nyaya tanga tichiita pano yenhaka dzevana vevanhu. Handiti venyu havana nhaka panhaka yebaba. Handiti mapanzwa izvozvo. Avo vanhu avo ngavazive kuti kana imi makagara mumusha mamakagara nemurume wenyu, muri surviving spouse wababa avo, kana ivo vakanzi nhasi vafa, havana zvavanokuitai paimba yava kuti yababa vavo as long yanga iri musitamani mehanzvadzi yavo. Handimonzwa zvandiri kutaura. Saka hazvisiri izvo zvatinoraramira zvekutarisa zvinhu zvisiri izvo. Ngatitsiurei chinhu chiri wrong, topfuurira nekurarama zvakanaka. Mai guru kuti tikutorei zvakanaka, chanetsa chiko nhai muroora kuti utadze kugarisana nemwana uyu. Chii chiri kunyatsonetsa? Mwana ari kundiudza kuti hurera baba vangu, mwana uyu arapa uyu, handimunyeye uyu arapa uyu. Handiti movanzwa kuti ivo vakaudzwa mashoko akadaro ivavo vanoatora sei? Movabvunza kuti nhai vatete mukange mwana achikutaurirewo matauro, kuuya nevana vangu panapa kutiwo pandiri ndopane vana vangu, handitozvidawo. Asi hanzvadzi yenyu yakandibvumira kuti inondida nevana vangu. Saka ndakatoona dai akanga asingandide nevana vangu, ndingadai ndisina kuuya pano kuti hapana kwandaisa vana vangu. Ndo unonzi dare ratiri kutaura pano, kwete mahusumuka tenzane. Anonondiona nhasi mukadzi uyo akadzungaira siterei, anozonoda hapana kwatiri kuenda, hapana. Saka inoda kukuudzai imi vakuru muri kunzo mutupo chii duweka muri vana vasekuru vangu, ndoda kukuudzai ndisingakunyarei. Handiti buditsai vakadzi mumatare emusha. Handi mapanzwa toranai muri 2 ana sisi ndevenyu ava, isai out vatonge kumisha yavakarogwa. Handi mapanzwa imi muripo 2 movharirana mumba. Uyo hanzvadzi yenyu kana tiri 1 kana tiri 2 vangani varandutsiri pamunenge makuparana parana. Ndo vanouya vachiti ko makuda kudii nhai vana Tembo, nyika igozoti kudii? Honai muri vaviri, batanai mugarisane. Ndo mashoko ana tete pahanzvadzi dzavo. Ndoda kukuudzai mukasabata mashoko aya, ndoda kukuudzai mauya makasunga tai ndafara zvisingaiti. Ndo zvingadai zvichitariswa kuti mai avanotadza zvavo but murume wavo vari kumuchengeta. Ndo wavakavinga. Handiti mapawa. Saka hambuya pfuurirai mberi nekuchengeta murume wenyu zvakanaka. Moita inonzi chengawo semanhanga, hapana risina moyo. Handiti mai baba ava vane vana vavo, imi mune venyu, ndo zvakakubatanidza. Handiti hapana ipi, hapana mupimbira. But udzai vana chokwadi chekuti vana vangu mukarivara, zivai kuti pano hamuna nhaka. Iri papi? Iri pano. Kuuya kwandakauita pano ndichichengetana nababa venyu vamuri kuona, kutsvaga kuti tirarame upenyu chete. Ndakabereka vana vangu, ivo vakabereka vana vavo. Saka makaona tisina kutsvaga kuti toda kubereka vana vamwe. Handiti mungatarisirwa kunzi itai mwana imimi nhasi, imimi nevanhu ava kunzi kwanzi haana mwana mukadzi wacho pamusha pedu akazoda. Ndo zvatingataura. Ina uropo taurai pane wedza rataurwa nemuroora achiti neatete ava hatiwirirani. Dai maive mine bhini rekurasira wedhi iroro, marirasira muno, maenda muchiwirirana semunowani, nekuti ndivo varume vacho vamakavinga ivava vamusingawirirani navo ivava, ne muchipaza musha mukapewa nefunga imi vana atete kudongorera zvekumba kwemuhanzvadzi muchitarisa muchipimira pamuroora mune mashandisa wrong target point. Mazvinzwisisa dzoserai pfungwa dzenyu paupenyu hwenyu semhuri yekwaTembo, kwete kuda kuwe target amuroora kuti anokanganisa mumusha mava vakamuda. Manzwiso ana mai no hazvikuvakirei musha winyu izvozvo.
Yes. Very good. That's good. That's good. That's good. Pana kutoka. Atapedza. Mbanje mukomana wayo. Batsiranai kuti zibude mumhuri asati abata zvakawanda. Plus nyaya hope imwe kamuseyamo ndeyekuti kuve mukadzi ndokuti vadedzwa vachinzi vatete handiti kunzi vatete kuti mukadzi dai vari murume vachitori baba mudiki vemwana iyi kana kuti tingadai chiti vachitori baba iye wacho iye asiri kubatwa zvakanaka pamusha ivo sababa vakaona kuti mwana uyu baba kugara kwake kwaakaitaka vane right yekumutora sababa vake kwete kuti tiise eviction tikangonoratidza bedzi kuti tine umwe watava kuti ngaabve pamba yababa oenda kupi paripo pamba pababa vake ndo iye atanga tichiramba pano kuti aiwa munhu anogara panhaka yani yababa vake hamungabonoona murumbweni akagara ipapo nzwa murumbweni vaakugara C312 C310 C0309 hazviziri izvozvo hazvisi umwe neumwe nyange ukabva kuzhombe ukauya kuno hakuna munhu anongodoti andawana imba yange yakavhurwa dho apa saka ndopandasvikira anotouya aine adhiresi yepaari kuenda nokuti ndo panenge pachigara hama yake saka ndoda kukubatsirai endai vana Tembo nenamadhuve kwave magirazi avo muzukuru mwana wavatete vapi vari kupi asikana mutupo chii mbeva handiti vana hwesa ana nhingi ava ndamaika handitika ndo vamunongonoti taurei muri kumusana kwavo handitika avo varume avo tu vari kwavo vabatsirei vana sekuru nyaya yataendera kudare kuya iya kanyaya kamwe kanhu kasingatomboda kuenda kwamambo dai makatouya kwandiri ini zvangu imi vana sekuru kwete amama handiti mai ndimai avo ana mai rume avo ndo vamunotaura navo dai makatouya kwandiri zvei pano kutambisa time yamambo kuti ataure nyaya iyi ndingada ndakatokubatsirani handiti musadyire uroi mukunyara handiti musaiswe mashoko mumuromo kwatambidzwa akanaka mukomana ane 17 years ari kutaurwa mangwana tese tichamuona maresults ake ndoda kukuudzai izvozvi muchibuda pano kana zvanetsa muendesei kunotestiwa alcohol mumuviri wake muonoti hamumuwane baba zvimwe zvaakaita mukomana uyu akatora poto yambuya vake vaida vhano pahure akarara nehure kubhatara nepoto akatora poto yakadzoka iye mukomana wacho semupeseni achikuda kunyepana kutaira chokwadi inyaya dziri kuitika munyika tozviziva apa ndinda kuripiswa poto iyoyo nambuya iyoyo ndo nyaya iyoyo yeeviction manje yekuti baba ava tiwirirane munomudaro kuti ngavadzingwe pamba hazvibude unless kana muine imwe yekuti vari kutengesa imba yababa venyu nokuti mati family house baba venyu vakanga vachigori nadzo dzimba dzacho nangamapanana akauyo murume arugaro umwe murugara varipo vadedzera vanhu vavo iye ega angazvifunge ya saka toda kuti pfungwa iyoyo muizi ngaibude